Welcome to Zim Celebrity TV, patinokunzira latest gossip, nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Idi akabvunzwa kuti unoti kudini zviri kuitwa naSewekineli achitengera vanhu mota nekupa vanhu mari akatsika. Idi akati munhu anoita zvaanoda nemari yake chitsotsi, inhema, imbavha idzi vanozivana. Idi anoswera aina Sewekineli kustate house nhasi akutsika nhema dzega tererai munhu. There's a lot of speculation around zvese zvaanenge achiita. Vamwe vanenge vachiti ifront yapresident. Front? Yes. Ndimuri kuvatuma. My front. So you see, I see it abundantly. I don't see. So this issue has been very topical in our community. Okay. Issue yekuti zvinonzi mari yashaniwa nepi, vamwe vachiti no imari ndipresident vanenge vamutuma. So tada kunzwa kwamuri. Explain yourself. Vanomutuma kudini? Zvaari kuita zvese izvo achingopa vanhu mota nekupa vanhu. Undienda mpa mari yacho. Ndaona no. So find out first where you think I get the money to give you, if I to give people, rather than wasting my time about somebody using his money. So you can't bother me about somebody who is philanthropic. Yonanga achiba kuda taituma mapurisa kana kuna sata vanenge abigwa, please report. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naEdi, asi isusu chatingakuudzai seZim Celebrity TV ndechekuti hapana nyaya yachitsotsi, nhema dzega, imbavha idzi vanoba vese. Ndosekera vachikera vachiti bvumai kupusa, hanzi bvumai kupusiswa. Muri kuona Passion Java, Philip Chiyanga, Mike Chimombe, Sewekineli, isemo WhatsApp group, mbavha dzega, vana Hubert Angels, ndo vanhu vari kuba ivava, vari kuluta zvisingaite ivava. Saka vanoda ngoramba zvinhu zviri pachena. Musakanganwa kuti pakambobuda nyaya dzeGold Mafia, vakangoramba vese nana Passion Java vakatudza kuti saka muchaita sei. Enezvi akuda kutsika achiita anoita zvaanoda nemari yake. Ipi mari yake? Imari yevanhu vemuZimbabwe, mari yema-taxpayers. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe. Don't be fooled.